Then 2 to Jeremiah. 2 to Jeremiah. The achievement is not $10 a day, 2 to $20 a day. Samdare alipambeleka na mapiwa mkana utara bisaizisa muri tsakamire pamberi penyu pane mhuri yakamachemedze yakatungamirwa naCharles wadaidzawo mhuri yepaChiwetu yakatungamirirwawo naJeremiah. Nyaya ndeyekuti uya kudare tikurukure nezvekufa kwaChiwetu Boyd. Uya nembo dzako chitupane maredari akutaura izvozvo ndiCharles achitaura kumhuri yepaChiwetu. Mavadimbe Charles. Pane zvakaitika musi wekutanga waApril waMay 2023 paZuze pakashops pakakoma wangu Charles Nachemedze vakatenga doro ravo vava netumakozoro twavo pabuda imomo saka pakavhomorwa doro vananga riri muhomo ndokwazozoro vabuda kuti doro ratomadoma pakagara vanhu pabva ipapo ndokwakanotoka kuti varume ndakuda netorangwa apa ndire tuma toranga riripi manitora dorangwa na ndobwavatakwazana ipapo. Saka mukoma wangu Charles wakarowa chibhakera kura Boyd ndopaadora pasi. Saka ndokwakaswera varipo ndokuzotorwako zvienda kumba. Kuzobva kumba ikoko mukoma wakamuka wakaenda ikoko kunoona Boyd wacho wakoparwana naye. Ndopawakasvika itakurwa nemutana mukoma wacho kwavo kuenda kwaSato Hospital. Wakapinda mumota machemo vasvika hospital vakatanga kasvika nemapurisa chitoripota kuti izvo ndozvaitika. Vasvika ikoko mukoma wakabvakosara vakatora mapurisa vaita kuti vatore mhosva wavo vamwe. Saka wakatakurwa kuiswa kuhospital Chiwetu. Zvikabva kuhospital ikoko wakapfuure kwenda kuHarare. Saka wari kuHarare koko waita 2 weeks 3 ndokwashaya. Saka washaya kudaro mukoma wakabva watotidzwa mwini wakabva waiswa kukoti wabva wazotongwa kuHigh Court kwaMutare. Wari ikoko ndokwakanonzizvo bhadharai $600 taura nyaya yenyu ndogambiri yakaita. Saka wadaro mukoma wakabva waburiswa mujeri ndokwatoka. Saka ndo mamiri akaita nyaya yenyu. Saka takangoenda kwaishe Nyamani nenyaya iyoyo tichitaudzana naChiwetu. Takambotaudzana kuti ndizvo vasvikisa dunhu rangu bhadharai kuti vakabhadhara ikoko. Vakapedza izvozvo tichibhadharai mari yemaexpenses ekutakurwa pakati pamunhu kubva kuno kwaZuze kuenda kuHarare kusvika kuRenyatwa nekutakurwa ari kumochari kusvika kubva takachatirwa mari yacho. Pakadaidza vadzokera kuti kwaishe taura nemari yekuti tichitaurana naChiwetu
ukachotoka tisati pasitambira mari hatisati taona dambudziko kwatambira mari iyoyo anonzi hama yenyu haina kuuraya hama yedu saka tiende kuna mambo tibatsirwe kuti izvo nyaya yedu tizive kuti tiyakuotaudzana sevanhu kuona tivirana yanati zvarwei saka takuti nyaya yedu tijekesere takauya kwamambo navakati yadzanisi maita zvakanaka pachivanhu chedu ngozi inopera nekuripirwa inoona chiwetu chiregai kuomesa mwoyo handiti imhuri kana mhuri yauya kudaro yauya kupotera kuti ngozi inoripirwe ngozi idi iterame mufi aterame shungu dzake dzekurayiwa paakaitwa saka I think kuti tione kuti mufi anoda kuripirwa zvipi zvinotoda chiremba ndiye anokwanisa kuti adi apinde mudare omutsa mufi otaura zvaanoda kuripirwa toita maarangements ogadzira nokuti kudaidzai kuya kudare kazhinji panenge zvinenge zvaakutoitikawo kuti kumusha kwawo hakagumi hawo pachena but pane zvinenge zvaakuanetsawo saka imi mukaramba manje kuti process ipere auya kuna mambo kudaro izvi munotozoona anouya mufa akunetsa imini kuti makaramba kuti ndichenuka mwoyo wangu uzorora saka inhau yekuti mimi muchidzora mwoyo mufi obuda ega otaura zvaanoda kuripirwa togadzirisana zvoripwa because yodii yopera mwoyo handiti pane chamukati kutaura here kutanga notenda nekuti kwamukana kutanga chokwadi taura paita wamashemedzi musoro pekufa kwemunina shure mekunga arohwa nemukoma wavo egai nditaura ichidai munin'ina wangu arohwa ndauya naye muno muchipatara ndakurowa achisara ari mumaoko emapurisa ndakapiwa tsamba nemapurisa kuti ndindomurapisa ndaenda naye kuchipatara muno marisaka ndakasvika ndikanzi hazvigoni kuti timurape pano anofanira kuti aende paka saka akarara zuva rimwe chete kuchipatara mangwana acho ndakabuda naye ndikapiwa ambulensi ndaenda naye paka ndakasvika ndikaona chiremba akanotorwa skani yemusoro chiremba akabuda nemari dzavo dzekuti hongu kumurapa tinogona kumurapa asi patoita dambudziko naapa kuti tinogona kuti aenda nepamwe zvakadzakurana sezvinei zvaingonzi nachiremba titenge takatenga akaita mazuva ari muchipatara achirapa asi sezvinei mwari vakabvisa mweya wavo mweya wakuropa zvadaro takazotora mutumbi tikauya nawo kumusha kuti timuradzike ndechokwadi tasvika kumusha takanzi naishe nyamani musati maenda kumusha kwedu unoenda kwamachemedzi mambotanga mataura naye kuti basa ravo ravakabata vasvika apa kuzopfuura ini nemunhu wenyu muenda naye kundoradzika asi musaite zvemeremere ndechokwadi ndo zvandakaita mangwana acho tatoradzika munhu mhuri yekwamashemedzi yakauya kumusha kwedu ichiuya kuzobata maoko yakaigamushira
tikati chokwadi ndo zvakaitika. Asi nhau iripo ndeyekuti mamboyawo nechii chinoratidza kuti makakanganisa. Takarapisa munhu zvitasvika pakuiga munhu, saka toda kuti zivo kuti mamboyawo nechii chinoratidza kuti muri kubvuma mhosva yenyu. Ndiye kwaMashemedzi yakati pari zvino hatina chatauya nacho. Kati zvisinei, chimboendai kwaShenyamande mugondokurukura naIshe nekuti dunhu rinondera Shenyamande. Kana Ishe wakutenderai kuti tizodzoka tichitaura tese, munozodzoka tichitaura. Wakabva wangoenda wachibva waenda kwaShenyamande. Nerimwe zuva patopera nguva yakati rebei, ndakazofonerwa ichinzi ndinodiwa padare kwaShenyamande. Ndakaenda zvechokwadi ndikandosangana nemhuri yekwaMashemedzi. Chida kuti tikurukure nhau iyoyo, ndakagarira pasi zuva rakasi. Ndikati ine hatina chatinokurukura kana musina kutipawo mari yatakashandisa kurapisa munhu kusvikira pakumuiga. Shenyamande wakatenderana nazvo, wakati ichokwadi ichocho, mhuri yekwaMashemedzi zvataurwa nazvo munofanira kunge muine mari yamunobvisa. Yakabviswa ishandiswa yese nevanhu vepaShiweto. Tikatenderana tisanyorerana pasi. Zvadaro mhuri yekwaMashemedzi yakadzokera ichiti iyo yakumbonotsvaga mari. Vakazodzoka zvakare kudarira raShenyamande ichitiyo waane mari imwe yawambounganidza. Asi nokuda kwekuti isu mhuri yepaShiweto takanga tisina kukwana panguva iyoyo, umwe naumwe akanga ari kwake, takangoita zvokufutwa kunzi uyai kuti kudai mangwana. Takangoenda ini vamwe vasipo. Chibva zvandiremera kuti nditambire mari nemaexpenses atakanga taita paRamondirende. Ndakataura zvechokwadi kuna Shenyamande ndikati Ishe hatina kukodzera kuti nditambire mari zuva ranhasi. Chikonzero ndiri ndega. Vamwe vanozondipandukira mangwana semhuri kuti ivo wazotambira mari isi. Ndakakumbira Shenyamande ndikati ndinokumbira kuti vanhu vaMashemedzi vasununguke. Kana paine chiri kunetsa mukati memusha wavo, ngavauye kumhuri yepaShiweto tigare pasi. Kana tichitsvaka zvinodiwa nemufi kuti ivo wazoripa, totsvaka tiri pamwepo. Kubva ipapo hapana akazotaura nemunhu, hapana akazotsvaga munhu. Saka iko zvino zvinondinetsa, ndakazoona tsamba ichiuya ichiti ndinodiwa kudaro kwamambo. Zvatakataurirana kwaShe nemhuri yekwaMashemedzi havasati vaita, uye havana kuzongobvunzawo kuti wekwaShiweto we taapapi panhau yedu. Saka ndo mashoko angu. Ndokuuya kwavo kwawaita iwo Ishe waitonyangadza nhau yengozi inotouya kuna mambo kuti hawakwanisi kuti waite madzishe nekuti ikaende yaipera ivi ngade makaripirana kwangusi kupedza ngozi yapo manje inochitotaura iona kuti inoda kuripirwa nei, ndokuti zviro zvidi zvifamba. Handiti izvo kukanganisa. Saka zvinzi pachivanhu chedu ngozi inotaura yega, haitaurirwi. Saka ndo mukana waapo. Ndosaka ndataura kuti mochibvuma mhuri yekwaShiweto kuti zviro zvidi zvichigadziriswe, mufi azore. Basa rake aita akudaidzai through mambo, zvoitwa channel chaiyo ngozi wonipa ngozi yawo. Pamwe kutaura kudaro izvi akazinya kuzviita akatofa andida achiri upenyu ari munomu ndeopi ainya kuzviita
aripo nyakuzviita saka garako basi saka ari kuuya ari kufukidzwa nehama dzake kuti mwana wedu akakanganisa tisacharambe tiine magiraji kana kutadzira kwakadii kwakaita kare ngatichiite way forward. Saka iye nezvinochisimuka moenda pana chiremba wedu kuita kuti dare richikatange muzwe kuti mufe anoda uri panei, motambira zvaanoda kuti panazvo. Zvese izvozvo anozvitaura. Kana paine zvamunoda paanobuda munobvunza ipapo odii otaurira ega. Handiti ndine kutaura kwandinako mambo pamusoro. Inini ndakazvimiririra ndiri mwana. Kune vakuru vari pamusoro pangu vasiripo zuva ranhasi. Kudai kuti wanga ndauya kuno wasi kutoziva kuti nhau iri kuno kudare ndei. Saka kuti nditungamire kuenda kuna chiremba zvinondiremera. Makasununguka kuuya rini mese mhuri yacho zvakuda kuti dai zvaigona vanhu vekwamachemedzi vambotipawo mari yedu yemaexpenses atakaita yatakanyorerana pasi kuitira kuti pandinodeedzawo hama zvese hamudi kuti zvibva zvangotaurwa kahwani kuitira kuti regai mufe achindotaure zvake nhunha dzake dzese. Handiti imi musachatore mabits and pieces va abva ataure nhunha dzake dzese kuti ndinoda kuripwa zvakati, anoronga dare rake. Imi musachaite zvenyu zveyo nekuti chinoita ngozika kana yabuda kudari izvi wakandoripa mari idzodzo paanotaura anokwanisa kutaura neimwe nzira zvakare zvokanganisa dare. Saka ni dare radare izvi raakuda kuti zvese zvichitaurwa pamberi pamambo, zvinhu zvese zvogadziriswa kamwe chete. Saka harina kuipa dare iri kuita izvozvi zvinoenda kuna chiremba. Chiremba iye anototaura kana akati achida kuti pange paine wamwe, iye anoti handitauri kusvika hama dzangu dzauya, kana kuti anotaura. Handiti kuti chiendai mundotaure zvabuda zvakati endai mundoronge dare rangu so mochienda muine chi panoramba tichiuya tichienda hakuna kwatinodii kwatinosvika. Imi munoda kuripirwa pamwe anoti mombe 10 nemari iyoyo ndiye haakudii kuti nhau ipere. Handiri kupanzwisa muzuru ndiri kupanzwa dzimba asi papo ndine kutaura. Inini handikoni kutungamira sababa. Ini ndiri ndoda kuti ndibudire pachena achiwetu chiomera pana kutaura uri ane chiwetu uri machimedzi. Inini ndiri chiwetu. Inini ndiri kuda kutaura hangu pamwana uyu muning'ina wake akashaika. Ndiye zuva akambobuda maexpenses ekubudisa tumari nekuita sei. So akaita mutonga mbune wekuti mai uyu wakabereka munhu hawapo, iye woita mutonga mbune zvakureva kuti akutotsara wabereka akutowabvisa padhuze akukonzesa kakao. Saka ari kutiwo wabereka hawapo, mai chaiwo wakabereka munhu hawapo, so kuti azoende kufambira mwana wasina kuberekawo mutoro anogona kungozhizhwa nana mai nowaziva. Tine uripo wazhinji wotikuripa kuripa wana mai kana tawachaika kubereka. Iyo wadare tangamire ndiri kufungidzira kuti kuona kwangu awa wauya kuna mambo awa zvishuwawo samuni iri kana vakaruora zvokutotaura kuti nezvekufa kwaBoyd inyaya yawanga wachitoziva. Wataura futi pasera apo kuti kwachenyamambe awa wauya nemari awa wakati ndiri ndega ndigoni wakadzokera nemari
iye zvezvimuromo wakutanga futi kutaura futi nyaya yamari asvakuti futi urwari wega. Kana nyaya yapamberi pamambo, mambo ndiyo anese. Zvese zvamuchaitwa tinonyora muno. Kana wasipo iwo onai wachibvunza kuna mambo akati chiipo iti tomutaurira zvawakataura ndo zvofanira kuti zviitwa zvaakataura. Boyd munhu wamambo. pamusoro pandoramba ndichidzokapo ndichitaura panhau yemari, ndiri kuramba ndichipataura panhau yemari nokuti mari yaibuda mumwe mangu yakarapisa mwana. Ipori mari iyi yese pamwe chete kubva mutakura kwandakaita kubva kumusha ndamurapisa muno, takaenda kwaHarare ndikanomurapisa zvikaramba kusvika ndazoita maexpenses mari yakaita yese yakaita $2,370. Yakanga itori nemarisitsi akatoonekwa kwa Machembedzi, tikatonyororana pasi mudare Mashemani. Ichoko chautaura asi pakabuda nyaya yekuti izvo kuna Ishenyamani ihama yenyu imimi naMachembedzi tisanganai pakati kuti vati 2.3 Machembedzi avoita 1.1 ingoita 1.150. aiwa ndo kwatiri kutokanganisa dare ikoko kune kuri kutoitwa. Iri tati mufi anoenda ochitaura dare rake, handiti ataura dare rake ndo ratinochiteedza isusu. Handiti tiri kuziva kuti pane makosi ekurapisa, pane makosi ekufa kwemunhu, makosi zvese zvakaitika ndo ngozi. Saka zvinoda kuripirwa ingozi inotaura makosi acho ese, kuti no kundiuraya kwangu kwamakaita ndinoda kuripwa nemari yakati. Togoti anoti 10,000. It means panouya 10,000 iyoyo ndo pamunobvisa mari yechi 2,000 chakuti iyo handiti yasara, ende iri kuuya futi kwamuri imimi, haisi kuenda kunani. Imimi ndi munochigara. Even iye anobva ataura kuti right pamari 10,000 wamwe kare panodiwa mukadzi, handiti unotaura kuti mukadzi uyu muchapanhingi, handiti izvozvi paakutaura kuti right hatichapiwa kadzi nekuti mutemo wakaramba, taakuti parobviswa mombe dzinobva dzaingwa kuti dzinondopuhwa munhu achandorora mukadzi, handiti kubva ipapo ndo pachazopuhwa zita remunhu, handiti zvese izvozvo pakaita makosti akaita panofa munhu panoita ndo makosi acho anobuda pangozi obhadharirwa. Zviri kuuya kwamuri imimi wana Machembedzi, wana Chiwetu kana nhau iyi iri kuuya, mari idzi dziri kuuya kwamuri so that nhau yengozi ipere. Ipapo paanobuda zvese zvinobva zvataurwa nezvichemo nezvakati anopindura ega, handiti wamweyawo. Ndo zvatiri kuda kuti zviitwe. Imosimuka manje naro dare iroro. Dzimwe nguva umwe anotaura kuti ini handitauri ndiri pano padare panapa, ndotoda kuti ndiuye nditaure ndiri kumusha, because dzine vanotaura zvavo wega. Vamwe vavo vati alright pano vanobva vataura kuti ndiri pamambo ndaakudini handiti. So zvese izvozvo ndo maprocesses atatanga kuti tiite. Tozviziva kuti mari yako iripo, mari yako tozvatinoda kuti waripe mari. Tikambova kuti ripai 2,000 totaka ripai yakati hakusi kuripa ngozi, handiti ngatitedzei procedure inoitwa patinogadzirisa ngozi. Ipapo pane zvinobviswa
uyu akakontributa, imimi vana Chiwetu munotofanira kuti mutoona kuti chiga chake chekukontributa mari dzake dzese adziwana. Handiti saka chiendai kuseri kune mauya kuna chiremba ondobata dare iri modzoka toona kuti dare riri kuti chii toenda mberi. Handiti ndichibata zvataurwa naChiwetu ndinoona kuti anga ine chikumbiro, ndinoona kunge anga achitokumbira kuti serimwe zuva azopiwo kuti azoende munoenda neshoko kuti mambo wati muri wana wamambo, mambo wati zvakati, shoko rafamba rati zvakati. Handiti anenge aine kupokana anouya kuno kudai. Ane kupokana munouya chii nekuti ndinoda kugadzirisa kuti vanhu vagare. That's why tichiti nyaya dzengozi dzinouya kuna mambo, so that dunhu rangu ridii richeni. Aiwa haapiswi pane kuti ari kuita dare ndiani? Ndimambo, hapana ari pamusoro pamambo. Ndosaka dare rakanzi uyai nemboo dzenyu dzese dzakadini? Dzakakwana. So that tibatsire avo vari kurwadzirwa. Vanhu vangu wafutawo wakakanganisa. Handiti saka dare kana rakugadziriswa harigadziriswi kuti ndiite saiti kuti aiwa imi makakanganisirei makadii. Ndosaka ni ngozi chinzi ngozi inogadzirwa namambo, inoenda kwamambo yodii yogadzirwa. Handiti imimi sekuya kwamaita munoenda muine shoko, aita problem anoona inini nekuti ndiri munyaya mukuru mamakondo, munhu wese anopotera kwandiri. Handiti saka ngatisimukei Simuke sati tatanga muzodzoka murongo.